What's up guys, how are you? Welcome to our channel. I'm Sally. If you're new ku channel yedu tinokugamuchira uye kana usati wa subscriber, please press a red button mu subscribe. Short pese patino posta any video munenge mchiwana notification. Kune vanoda kupostirwa nyaya dzavo munongondisira WhatsApp pa +26371504067. Inoita ma calls. She sent WhatsApp. Anzi, tete makadi ndiriku South Africa. I'm working there. Ndine nyaya apa. Ndoita sei. Anti ndinoita basa remumba. Ndogara kubasa. Monday to Friday. Ndochaisa Saturday. Makuseni ndoenda kulocation. Ndine murume ane 50 years. Ini ndine 45. We are married for 21 years. Everything was okay. Even if it's not 100%. What makes me cross? Kana ndashika kumba murume is just on the phone. He doesn't care kuti. Kune munhu mumba. Makuseni Sunday. Anomuka kuma 5. Ari busy phone. Morning glory at 2:00. Nozoti kuma 8. Wakuda kumuka. Anzi akuti ngaita ngaanzi ngaitambwe ndoita sei anti varume vanonetsa ipapo ashandi ndini breadwinner ndobva ndamubvunza kuti vane vana vangani akati tine vana 3 mukomana mukuru anzi vakomana mukuru ane 25 umwe ane 20 ne ane 16 anzi saka ndabvunza kuti saka zvaasingatenge chikafu kana kudii anodyei zvikanzi anodyei izvozvo zvandinenge ndauya nazvo ndanetawo hanzi ndikati akatanga rini kusashanda was he working before zvikanzi ane 6 years asingashande ndichiwa ndichimuka ne matambudziko epamba kana kuno maketa tete anichatauri mazuva ano ndongoramba ndakanyarara hanzi kana ndichimubvunza anoti you talk too much zviri zvebonde hanzi anototi hanzi anotoita nenguva yake iye anenge ada ya pakaoma right ndotsamba yabva kuna makoma vangu ya zvakaoma handizivi kuti ndingamupindura nichiti kudii but ndiri inini handifungi kuti munhu akadai obvious ukaona munhu achingoti dzaane foni asina kana nguva newa pamugari mese iwe unogara kubasa unozongouya weekend weekend yacho yaunenge uchiti chirega ndifare nemurume wangu iye anenge achitori nedzake anenge achitori pafoni zvichireva kuti anotori nemunhu waanodanana naye iwe paunenge uri pabasa iwe uri kunoshanda iye ari kusara pamba uya uchimufidha achiita magirlfriends ake saka zvinotonetsa handingakurudziri enda kuna hako mushaunganzi unoputsika nevanhu vakura kudai asi maudziro acho angaudzwa sei munhu uyu kuti aite zvekushanda kozi kana asinganomaketi achimuka akagara haasi kuti uda kushanda kwacho kozi hakuna munhu anonzi anoshaya basa kana iwe usingakwanise kuenda kunoforera basa chiriwana something chekutengesa pamba raita handingamboti ndinokushandira zvese chikafu ndokupa asi wotadza kundishandirawo pamubhedha pacho unenge uchiti uri kuitei unenge uchiti uri baba pachii hazvichombobetseri so apa handizivi ndingapa help yokuti kudii cause dei kwa kuri kuti munhu wechidiki kana kuti iwe muri family ichangotanga taitomboti imborega kumupakurira sadza timboona kuti anodyei kuzi kana muri baba muchimirira kuti mungopakurigwa zvamusingatozivi kuti zvamuri kungoziva kuti zvashandwa nemukadzi muchisara makagara saka zvichiroro kuti every day anitongomuka basa rake ndiri kutongoswera pafoni haana zvaanoita hanzi munhu unofanira kudya cheziya murume uchadya secheziya saka paziya rauri kudya nderani ndopaya vakadzi varume henyu munozoti vakadzi vanotaurisa kana ari mukadzi asingashandiye murume achishanda hanzi hazvitombozikamwa asi akaita mukadzi anoshanda hanzi zvinozikamwa nenyika yese apa paoneiwo 6 years munhu haamuke kana kunomaketa anoswera ari pafoni mukadzi haagari pamba anenge achishanda paanoti nodzoke weekend woti rudo rwacho unonyimwa mari kushanda kwacho munhu ashandi ndiwo uri kumushandira saka unozoita baba vei so yeah it's so sad guys let's talk my comments ndeipi advice yaungapa vakoma vangu ava right ndine imwe tsamba yechitupa napa
Hanze haitete makadi ndokumbira kubvunza kuti ndoita style ipi kuti murume wangu anyatsonakirwa neni sezvo ndakazvitakura. Right, ndiyatumbwa ava vari kubvunza kuti ndingaita zvipi kuti murume wangu anakirwe nebonde. Right, tonga zvekunakirwa nebonde zvinoenda connection yenyu muri tu ne the way you communicate muri tu. Saka kana ukaziva kuti kana ndika murume akaenda pamusoro ini ndinorwadziwa, unotofanira kumudza baby apa musoro panenge pachindirwadza, saka ndinokumbira kudai. Right, munogona kuita doggy style, munogona kuita nepa side murume ari sure, munogona kuita makagara like ndizvere makatarisana, mugona kuita makatarisana zvinoita foot. Saka ndo zvandingaziva zvandingabatsira nazvo. But zvese izvozvo zvinenge zvichida kuti muite muine communication yenyu line iri open. Kuti baby apa wadai, apa wazodai, apa tikadai tino mwana anodai, you know. Kuitira kuti newo wacho paunosiiwa usasiiwe uine pamwe panokurwadza. Nguva yacho yebonde munofanira kuenjoya, hauzofanire kutsikirirwa, hauzofanire kurwadziswa zvinozoita kuti usanakirwa nebonde racho naiye anakirwewo. Right, ngatitaurei kumacomments mamwe mastyle anoita kana munhu akazvitakura. But ya, ndofunga zveside zvekuti iye anouya sure kwako kana kuti makagara kana kuti doggy style. Ndofunga ndo dzandinga taura hangu pari zvino. Muwanza foul play. Right, romance inoda kuwanzwa. Right, ndine good news panapa. Pane brother vandakapostira tsamba yavo, ndofunga last week, vachitsvaga mama vavo, vaiti vari kwani mangwe kugokwe kuCMB. The good news is vazondisendera message vachitenda zvisingaiti, vachiti mama takavawana ende vapenyu. So toda kutenda naizvozvo kuti makawana amai venyu. Uye kune vese vari kutsvaga hama dzavo, tine shuviro netarisiro yekuti muchavawana. Right, ndonga tsamba dzandaverenga dzese madzinzwa. Ngatitaurei kumacomments mafungiro enyu. Kubva pane amai vane murume asingashandi, asingavagutse futi pabonde yechitu, ina tumbwa ari kubvunza mastyle epabonde anenge emunhu akazvitakura. Ndatenda. Thank you. Much love.